Hi guys, murisei. Hulingende na Maloti wasungwa just soon after wapedza kuridza pa Duke and Slay wabva wangosungwa. Vasungirwa nyaya yezvakaitika yenoise yakaitwa kwaMutoko, kukazopiswa motikari, kukapiswa mabuildings, vanhu vakakwara, kukapiswa stage, zvese zvekushandisa ameno munoti paband zvakapwanywa nekuda kwekuti vakanga nyaya dzavo dziri base pakunzi vanopiwa madeposit ekunoridza asi havaendi kunoridza. And ipapo pacho pawasungwa patenge patorine again maloya anga atoenda nemapepa as well, achitoenda kunovasevha nemapepa avari kusuwiwa over nyaya dzekudhipozitwa mari dzemashows, woregedza kuenda kumashows, vanenge vapiwa woregedza kuenda kumashows. And iyo nguva chinopirwa mapepa ndeyekuti pane mashows avakakanzela, chandisinoziva ndechekuti ndeapi, but vari kunzi vane mashows avakakanzela iwo wasina kucommunicata nemapromoters, zvakazotokonzeresa loss between loss kumapromoters emusic and stuff. Saka pakashata, vari kusendera kutaura kuno. Chandisiri kuziva right now ndechekuti wavharirwa here, asi vasungwa vakatoendeswa kucentral. And vane mapepa avo, pandataura nawe inini wangu achiti havasi kuzoregedza kuvapa mapepa, chero vakanzi wabuda haisi problem, chero vakanzi vari kuenda kukoti vachatonowapira mapepa iwayo chero kukoti chaiko, because maitiro avo haasiriwo. And mapromoters ka nevanhu vane mabhawa vanohaya vanhu vanonoita sesesese, ngwarirai vanhu vakaita sevavo, because munorana loss mumabhawa menyu, munorana loss for sure mumabhawa menyu imomo, because muchapwanywa matv achapwanywa, muchapwanyirwa midziyo, muchapwanyirwa chii. So please try kuti kana muchinge muchiita business nevanhu ngavave nebusiness mind yacho, because at the end of the day isusu platform redu togara charo kuti ndere kudzidzisana zvinhu zviri correct, kuti titi tiraramisane, nyika inowakwa neweni wayo. Sa inowakwa sei kana mumwe munhu achiwisira umwe munhu pasi? Vanhu machionere chipembisa haachamboedza, chipembere chamboedza, kuda kuti ga kumapurisa, kuda kuti ga chachakaiswa pavhaisi, amiwe kati chachakaiswa pakona, amboedza, chipembere chamboedza. Badawo kutaurira unochi manje maloka. Inini ka pandai kudza pepe ndaedza kuti ugadzirise unu. Mapurisa ekuZimbabwe akasiyana nemapurisa ekuSouth Africa ka. Kwewe kwamaitiza kwewe. Mapurisa ekuZimbabwe ka vanokuisa pavhaisi nevanhu, vamwe vacho ngari masivi, vanenge vari maCID ka. Ndo CID mutora shanga imwe yacho inenge yauya pepe. Yoti inongokuisai pavhaisi zvayo. Vanombozvidera mapurisa ekuZimbabwe. Ndadzwa unozivanika unopedza wakwanzwira tsitsika. Malo mari dzevanhu hadzidyiwe atete, hadzidyiwe mari dzevanhu. Moregedza kuenda kumashows, vanhu zvinhu zvopwanywa moregedza kubhadhara. Mukaona papwanywa zvinhu chibvai matobhadhara promoto shamari zvaitika izvi. So mari yako wakabhadhara tokubatsira kugadzibhadhara mari equipment yakatemwa, because nyaya idzodzo dzinonetsa. Maartist akawanda akazvikwarira. Winza vanoperforma futi kaWinza, ungwarire kuiswa pavhaisi pa next show yako Winza. Amene imwe show yabunza una kuenda futi uripo. Ngenda ngoti yakuda kusvetuka so mapurisa anombozvidere. Afana wangu nesikada kuseka ika aina basa kuti munhu achatichika chanzichira ndabasa nazvini handimamorituka ndikakutuka iwo futi kadzorerana, but zvipembere ka vazombozvava change chaita chipembere. Unonzwa tsitsiwe paipo wakabva kurwa munhu nemicrophone ngofoka kunoti nko nokutedzera ndiana ndikadhibi here wakatedzera kurwa kwaAmerica. Ndikati kokomeri kumaartist akuru vanhu ngofo vari pastage, ngenda akajamba akanorwa mafans boys. Hazenze racho ngerazonyanyisa rikujamba, haringe razonyanyisa moti kumashows hamusi kuenda, muri kubhuka mashows. Akubhuka mashows akawanda hazvisiri izvo. Unongoti warova apa kuti mufambo zvakanaka, hokuti mota dzichiri kufamba kumbako.
Bozi mamarounds benza endeka buda nzvimbo dzakasiyana. Aiwa bachanokota ndikota pfana wangu. Madzidza lesson. Azviitwe. Haina ndabasa nazvo chero vanhu muchazoti chi. But at the end of the day, nyasi ndiri kufara. Zvaiva nangwarati. Murise. Saka ma artists. Yeah. Hapana zvanangopiwawo. Amenoti pamweya wacho ndewani manje vanangopiwawo pamweya guys. Hapana malawsuit andaona ari kuroverwa ma-artists ka. Ya pachawane kuchema malawsuit andaona ari kuuya andangopiwawo pamweya ari kuuya nemagweta makuru. Ma-artists enyu achachema. Iwo haya munosombenge muchisapota yenyu vachiita zvisina basa zviya vachachema. Malawsuits andaona. Masamonzi andaona pamweya. Handizivi kana vachigonawo kugadzirisa zvinhu. Kundiso dziripo. Ngavagara vataurirana nevanhu vavo vagadzirisa zvinhu. Asi vakasagadzirisa zvinhu zvikafamba mafambiro andaona zviri kuda kuita ka. Ndaona ma-artist enyu achema. Enyaya anonzi akabhukwa aya haenda. Poitika ma-violence. Mapepa andaona pamweya. Andaona mapepa guys pamweya. Mapepa andaona edidi pamweya. Vamwe vacho muchawanzwa kuti kudza kuti tinenge because ndaona zvisiri kuda kutora nguva hazvisi kunonoka. Asi pachachemewa. Uchazoona kuti chero uchirwara kana wakabhukwa unoenda kushow. Plus mapromota enyaya ndawaona vari kutogara futi pasi vachitowirirana kuti ava ma-artists aya haadi kubhukwa. Ndaona muchazongorira futi mudzimba dzenyu. Mucharira mumabedroom enyu. Musasadaidzwe chiro mubhawa chemo. Hai ndiringopiwawo pamweya. Ameno zvenyu. Vaudzeiwo vatagei kuti vakobara akagadzirisai zvinhu. Mapepa andaona pamweya. Ameno mukabuda nadzo nyaya idzodzo. Asi dzichakudhakai. Because kana ari magwita chaicho mari dzachakuchajai kuti akudhifendika. Dze dzakareba. Dzakareba. Betiteri. Pakarorwa nezuro. Saka apa wakudhakwa derere kudai. Akupa permission. Ane face. You wait.
iripi foni yako? Namba dzake unodziziva here? Namba dzemurume wako unodziziva here? Unorambwa sei? Auya na mama na mama. Foni yako iripita wire? Brother yangeloka. Yaloka chi? Jacket key. Brother is Wangwachita wakarorwa nezuro, wakarorwa kwani? Wakarorwa kupi we? This is a preface. My brother's name is. So how best can we assist you? My brother's name is Leon Chivayo. Leon Chivayo. Do you have any contact which My we can call? name is. Your name is what? Don't. So how best can we It's assist preface. you? Yes, how My best name can is we... Leon Chivayo. My brother is Leon Chivayo, and the other one is Lincoln Chivayo. Any contact whom we can call? Any contact whom we can call? My father. Any contact? Do you know his contact by memory? Nelad.